ari grade 6 anodzidza Mamurehwa pachikoro panonzi Parota. Musi wa 15 April, 16 April, 17 April pane party yevana inoitwa na president. Kune vanoona TV yaibuda pa TV yanidi. Ndakakumbirwa kuenda naye ikoko, tikaenda naye ku president's party. Saka imboroverai mwana weMamurehwa maoko. Anonzi Fire Lady, moto chaiwo. Uya mfana uya. Ngachikale Tony, ngachikale. Endi uchigadzirira ikoko mashure maFire Lady endi muridzi achiuya naika. Mumashure maFire Lady endi muridzi ogadzirira.
zote pandiri hakuna mumwe mondangariro dzangu ukure zvakanaka udzidze nesimba achinosvika kure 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 paya leti mwana nyatsoteerera Esta vez.